Chakamudzipa chikamutuzurisa part 1. Kuchachura kunura mumapoto nderaiva basa rake paiti pakabikiwa nyama aitoona kuti watinura mbiri asi ja. Haainzwa mushe akashaya kusanura zvinenge zvabikiwa pamoto kana chidhudhu chaicho ainura chisipisa chaizotonodziwa chamukamwe uku misodzi isiburika. Manja aZebhedhiya ainge adoma abiyangwe kana hariri pamoto aibura asichachura kana asiiwa kuti akuchidzire. Mukamwe make mainge muine mavara mavara ihwo urimi huine timavara titema kungwe jongwe rine nhata pamuchochorondo. Nerimwe zuva ambuya vaZebhedhiya musachiona vakabika chimodho chesawabhinzi icho vakatora nguva idereba vasichibika chikatsvukira. Zebhedhiya asinangara chimodho chiye akanzwa moyo usitohwa-tohwa. Kamweya kekuba asichachura kakamupinda ambuya pavakangobuda panze, Zebhedhiya akadumura pitsi yechimodho icho chaive chidekura zvekuti kuchidya waite chidumura kaviri. Zebhedhiya akandonyera chimodho mukamwe ndokutanga kutsenga asipeka-peka kuti ambuya vake vaisamusoma here. Paaitsenga waita kunge nyati ine jauchani hwezhenjeni aitsenga zvaisembaudza asi shama shama kunge nyana redzvinzviro. Ambuya vakangoerekana vati ngori kupinda mumba umu, Zebhedhiya ndokumedza chimodho chiye ndendo rokodown pahuro. Ko chiiko chakazoitika naAbiyangwe? Ngatisanganei pachakamudzipa chikamutuzurisa part 2 iyo amune pasiwana chairman Mupfurutsa mukorekore weHurungwe wepaNyaminyami FM.